Right. Song yawaridza yakadangoita fanike yatumaswa pfumo. Chii chakaitika? Yeah, kambo katakaita remix from his album kanowanika pana kunyingo ine shumba saka kambo kandakatotaura nawo naMdara ndikati Mdara ndine kambo kandoda kuita sei kandoda kuti ndidzokorodzowo pandichaita album rangu ndokafitawo paalbum tsamba nangoitowa waiyo imbo yandakaita. Alright. Une makore manganiwo? I'm 32 years old. Are you married? Yeah, ndakati. Nito nevana ivo? Sure. Yes. Vangani? Ndine 3 vana. Oh, iyo nenhamo iriko muCovid munomuwa kutoita 3 vana? You know, vana vanokura. Alright. Yeah, vana vanokura. Zvenhamo and so forth. Vakawanda vakakurira munhamo. Tagara tiri venhamo. Saka hapana chinyowani. Unogara? Ndoizvo zvindogara kuwaterfalls. So unenge uri musaladi azvidika izvozvo? Aiwa kuwaterfalls kutoingoenda unogara but actually ndakakurira kwaifritz kupi wacho? Old Canaan. Hakusiriko kwana major nekubhaira corridor? Taigara malines ekudhuze kwaMugabe. Yeah. Pane maflats aripo so? Jamaica flats. Line Jamaica flats don't line. All right. But since wari wakanhamba kasiri kako chimboita kako iwewe tonzwa kuti iwewe talent yako because apa wakablesswa kunzi uimbe song namukanya ka ndi baba vako damboti mumbonzwa kako iwewe chimoro yake German. Right. Akari paalbum ira? Dzimwe dzatiri kugadzira. Kuda kari paalbum kamukure makore ako? Kure makore. Yako. Okay, miraiti. Tsvakai one kari paalbum because munobirwa malyrics German. Aiwa zvina basa munongoti nhonga one. Diani achati nunura Africa bababo Africa Africa bababo Africa Diani achati nunura Zvirwere baba mu Africa Zvirwere baba mu Africa Wondo yo baba mu Africa Wondo yo baba mu Africa Diani achati nunura Diani achati nunura Corona baba mu Africa Ebola baba mu Africa Wedzera baba mu Africa Kolera mambo wangu tapera kanonza Africa. Kari paalbum.
mati kakawanda mbira Mbira dziripo. akana acoustic. Acoustic Paine baseball line. Alright. Unaweza kutuite guitar pasina bass line. Alright. Makaziyana semi. Tikangoti na mkanya tane 2 years yena. Yes. Ya bayo yachinita kwaida kuti album iyoyo. Right. Saka ndokubva kunzwa kuti no pana aimbeta nana Jonah nevamwe Meaning Jonas Stone. Jonas Stone ya. Ndikubva zouya muno Mbare akasvika kumba ndokutanga kusiyana kubva ipapo up to now. Saka mukushanda zvakanaka. Zvakanaka sei tikutoita imwe album izvozvo inenge yakatopera ndizvozvo daimkai music takagadzira yasara kuti tichingogara pasi as a team again togara takompaila music yedu yogara yapanzvimbo manje tozoitiwo pamberi apo iri rambopindawo mukati mune vanhu. Alright. Saka ndada kumaneja yame manje. Anonzi Lakimza. Ane phone number. Yes, anayo number. Tipe number yacho igara yaenda. Koma lake wanowanika pa 0773 381 494. Sokerera futi 0773 381 494. Sita Lakimza. vanogara Ari Waterfalls. mumwe musaladi futi But rageto zvapera zveshe. zvakapera Zvakapera. hakuna mvura yakawaterfalls kwangozara mabhoho chete. Vanoona saka rageto. Saka mudhara muri kuona music ichienderera mberi here. Mai manje takasiyiwa izvozvi takasiyiwa naSoldier Love mukuru weZimdancehall ichibaba ngwendeza weZimdancehall. Right. Takasiyiwa naOliver Mtukudzi mukuru futi wemusic yemuZimbabwe, traditional music yedu isusu. Hatikamboti takasiyiwa namukanya but vamukanya vakabuda munyika vachiendawo kunze kwenyika vachitsvagawo kuti kurarama. Saka imimi nekuona nesituation yedu yemuZimbabwe zvisina kana kuti politics kana kuti chii muri kuona tichienderera mberi here nemusic yedu. iyi mabvunza wakanaka. Music iyi maonere angu ini nezvatinoita isusu tinoda kuita kuronda tsoka irambe iripo. Ndakaita rombo rakanaka namukanyama sokuti ndoma wacho kazi ndo music ina identity yevanhu vedu vemuZimbabwe tikuitira kuti vana vakure vachiziva kuti music iyo yanga iripo. Vanhu mamenshonana Jala Varachi vana vanovaziva vanhu vaThomas Mapfumo vanogona kunzwawo music yavo vanonzwa pachizwa kuti ine utsamwe yakarema but havazivi vanhu vacho. Sada kuti tiri muno isusu naKurai music yetu idzorere mukazwa CD raTinashe tadzoka kokutangisisa kuya chaiko ndovuga muchanangirwa navo kokutangisisa chaiko. Taurirai title yeCD yacho because ina handikamboti munondipa zvenyu but taurirai vanhu vachakunzwai pamhepo kuti CD rinonzi Kurai Makore rinonzi chii. Album iri randakabata rinonzi Gara Unzwe. Meaning sit down and listen. Gara pasi uteerere umbonzwa. Now nekuti chinhu chatatanga kuuya nacho isusu myself but Chimurenga music yagara inga iri kuko. Saka isusu tauyo tikupinda tiri mumutsoka idzi dzeChimurenga music. Anokuona. Saka tiri kuti vanhu chigarewo munzwe kuti Chimurenga music chiri kukontinya. Anditi chagara chiri muChimurenga music and chagara changa chichienda so tiri kuti isusu chiri kukontinya hachisi kuzomira Chimurenga music. Chicharamba chichienda. Aiwa munenge muchisimbisa because tine vakomana even vesungura vamwe vakatisiyawo vakomana vepakwekwe apa. Vamuziya kamukomana wepakwekwe Dewa eka. Saka vese kune vakawanda vakatisiya. Iwewe chii chakaita kuti ufambe nemusic yeChimurenga? Chii chakakuinspire kuti ufambe nemusic yeChimurenga? Inspiration yangu yeChimurenga music inobva pakuti kukura kwangu kubva ndiri mumba medu chaimo ndo music yandakakura ndichiita sei. Ndakatoendeswa kuchikoro chekudzidza mutown ndaidzidza paDavid Livingstone mutown but ndichidzoka kumba nyangwe ndanzwa zvandanga ndichinzwa kuchikoro kwana ndiri ikoko ndaisvika mumba muchirira Chimurenga
so ndakakura nemusic iyoyo then ndazoenda kumusha kunogara kumusha boys ndakazotransferwa chikoro then anogara kuguruve ndakugara kuguruve kunotambwa makuva kunoitwa mabira kunoitwa sei kunowanda tradition so I had to follow tradition so from that tradition ndikati nini ndikaitite sei ticontinue plus tsoka dzamudhara dzinenge dziripo kana ukanga wakagara namudhara vanoramba vachikudza kuti kurai tinoda zvinhu zvine unhu zvinhu zvine rutsigo zvinhu zvinoda kuti unge uri munhu ane chiremerero pane vanhu kwete kufumuka saka pachivanhu chedu kufumuka chinhu chakaipa unove munhu uya wekuti unonge uchiita zvinhu zvako asi vazhinji vanogona kukushora pamusana pemabasa ako saka kuziva tsika dzako isusu tinenge taakupricha tsika dzedu nemusic nekuti tizikanwe kwatinobva nemusic. Saka mukuru anokuteererei mwana? Ya zvakanyanya. Chandodira hangu mufana uyu chekutanga seanga asipo mazuva acho masongs mazhinji avaiteerera mamwe titakaridza mamwe acho. Saka mwana akakura maonero angu background yake ari background yemusic yekuti anoziva ndi baba atonditi baba ipapa totobatsirana kuareja music anoyanayo music yake totaiwa ngatifambise takadai pano nepapa pamunombotadza kuirana pabasa kuti dai angaenda akadai ndikaenda akadai ngatiiti oteerera kuti aiwa ndizosomudhara saka music kuteererana hazvinoende kuti mudiki aiwa zvauya nazvo kungozvisa potogadzira toteererana zvakanyanya stereke. Aiwa zvakanaka.